right. Isusu zvekupiwa pressure ndo zvatisingadi. Vanhu vanoda kuti nyepera. Isusu kutiita mabalance, kutiita ma J14 kunge isusu takabva kuprimary nezuro. Handiti. Outfit of the day. Getting ready with me. So, outfit of the day. Inzwai. Ndauya kuzo elaborate kana ku illustrate kana kuti ku reveal. I the investigator chadambudzwa. Yes. And I have investigated this issue and I have found that the information on top was very, very misleading. Yes, they were misleading us, right? That was a pure intentional advert. Isusu takazitsvaga tikazoona kuti avari kuti posted ma-advert. Saka ndauya nemunhu wachona weipapa kuti muone. Get ready with me. Yes. To see the actual evidence of what happened. Here is a glimpse of what happened. This is the picture.